Yanyasha. Udano. Mubhodwa mune banda kodimo musabika banyama iyi. Endisai kuhosi. Tobika rufu rwapera maswa. Ufu isai kubukichi gosi. Hama dzacho dzuzodzoka pamoto ndachadzoka nechimwe. Maswa. Fane kusamvira tea. Mazwai. Alright. Ndichambotora shuka. Anhu atobuda kuenda kumakwandudzwa izvozvi. Ndakutati garawani panze wakamira ndikuraicha izvozvi zviri rambo nyuma. Gogo ndandichikuchidzira mvura. Handizvo ndikunaicha zviro. Ndandichikuchidzira mvura yeti. Musabike chiro. Chirekere kubike tea. Uyai nemaranji. Kwakaboka. Yakatunge muti. Alright. Musatombabika yanyu pamusawestaba kana kuine rufu kudai.